Ndini ndino mwana uyu, ndini nomuroora. Ndakuziva muroora uyu pandikamutukana pamashopu kuti ndanga ndinani wandikatukana ndichimushaudha. Inini muroora uyu, mirai nyarara. Inini ndaenda kukiriniki, muroora uyu anga ano uyu naYema achibva kushopu kwaYema. Inini ndaenda kukiriniki, ndakadenhana naGivhi Muchinja, sahwira wangu, mwana wakamuchinja anova matonga apa, anga apisa agumura imba, bvapisa imba, ane mwana chirema. Ndiye akandidenha sahwira wangu kuti, "Iwe Ruda, uya pano." Nandaenda, tandamuti, "Ah, naiwe Givhi, haunzwawo tsitsi here kuda kupisa imba iwe kana wadhakwa? Ko pasina mukadzi kuti akazodhonza vana vairi, ane vana vairi, mwana ane chirema, keiwe waizviitirei?" Uyu sahwira angu anga akadhakwa, takushaudhana nasahwira wangu, ndova ndikataura naye kana wese waiwa akanga waripo. Uyu muroora wangu kubva nanhasi handitaudzi kana paumba pangu kuti ndigeze mvura. Anonyepa, anonzwa makuhwa, anouya anopakiwa makuhwa neshamwari dzake dzaanoshamwaridzana nadzo kuti akabva hunza ame zvarako ari kukutukana ati kwai handisiri kukuda. Akambosvikawo here paumba pangu achigeza mvura kana dzese hanzvadzi dzangu idzirime, achipereka mvura kana dzimba dzehanzvadzi dzangu? Pandakazo pamusoro pandakazomutukana pacho ndichiti amai ako handidi, akanzwa wani? Pamusoro, ndapedza. Maita basa, regai tikubatsirei. Ndida kunzwa akanzwa. Ah, iyoyo haisi. Inoitika iyoyo. Aiwa, ndakunzwa akanzwa. Iyoyo haisi. Akambosvika pamba pangu? Imbomirai, teereraiwo, tanga takanyarara muchitaura. Taurai zvese. Ndati iyoyo haisi apa. Ah, ko handidenha vachatukana? Aiwa, madenhwa, yes, ndazvinzwa kuti madenhwa, asi apa haipo. Akambosvika here pamba pangu? Ndosvika imi musingandi. Pasingadiwo. Ani mama makandichauda. Ndikataura ndikakushaudha papi? Ndikakushaudha papi? Pamusoro mbichana, tingapedzere miseve, tingapedzere miseve patutsindi. Ndikakushaudha papi iwe? Mhuka tsvinu dzichasvika.